Tinzwe vanjaya vapongo. Right, vapongo right. Tarisai muone toilet yedu. Uku ndo kunonzi kuchii vapongo uku. Ndo kunonzi kufoundation. Saka pamusoro mama kudzoka muchifinisha muchipesa. Apa tatopedza apa. Tatotena tichinda uku. All right. Kationi. Saka parizvinizvi mutatodi. Apa marova apa. Saka mukati umaisa inonzi chii? Rough cement. Ndo yanga ichiramiwa navaekera. Na vanjaya napatso. Saka munoiswa rough cement kuitira nyaya dzokuti kana munhu ogeza mukati umu asatsvedza asadonha. Saka ndo mamiriro azvakaita aya. Alright. Saka dzakona idzi. Kona manje dzakamezhewa. Takurova box refoundation iri tichirigadzirisa kuti tinge tichitovhara zvachose. Chimbotiudzai apo mapasire apo pakadai apo. Apa tichapapedzisa apa. Taona kuti nepavane nguva pangagona kuzotadza kunyatsodi kupera zvakanaka. Saka takudzingirana nepagara paiswa cement nechekare. Saka ndepechi ndozvada kuziva. Apa tichazopanyatsa kupagadzirisa kuti vanga vachiti kana munhu akugeza ari mukati agona pokisa sipa yake kana kuti pokisa hembe dzake ipapapo. Izvi zvibhokisi chimboya mutiudze momwa zvibhokisi ndezveizvi. Musavaudza. Uyai mutaure tinzwe mati ndezvembuya deriko. Izvi zvibhokisi izvi. Mai yekera mati ndezvei. Uyai mutaure muri papapo. Apa uyai. Izvi sishero nokufunga kangu. Zvibhokisi zvese zvinoda kunyorwa saini yekuti ibathroom munhu azive kuti ibathroom asapindawo. Toilet nemakore avakadi negore ravakavaka toilet iyi zvinoda kunyorwa apa handizivi kuti ndizvo here apa kufungwa dzangu. Mbuya chauke mbuya yekera moti kuti imbuya chikari. Ndozvimwe namai chauke rakunyora gore rakavatanga kuvakwa musha uno uyu. Ndo zvinoda kunyorwa kuti musha uno wakatanga kuvakwa kuti wane dzimba idzi musha unomire uvakwe dzimba nematoileti nekicheni. Ndo gore rinoda kunyorwa kuti gore rakati takavaka panapa itoileti takaivaka nedzimba idzi gore rakati. Ko iwe unoti kudiwo? Ini ndokuenda siku wakasha ndokunyora kuti iri nikunokunyora kuti yakavakwa glory. Ukachena. Saka pavapongo makuita chii manje? Apa tikuva finishing yebox refoundation iri tichinge tichipedzisa basa. Chikumwe chiri sei? Chimwe kungotosesembedza zvakadaro saizvozvo. Nokuti hakona guys onai. Basa racho harina kumira zvakanaka. Mashapu engo munorova zvinhu zvajesu. Vanjaya. Avanjaya ndizvo vanyangadza. Right. Umumu muri kusvedza umumu. Chimbotiudzaiwo vanjaya chimbotaurawo. Sei umumu muchiita kunge makwenenzverwa kusvedza. Umu ndo mutoilet mublair toilet ka. Sei muchiita kunge makwenenzverwa kusvedza kudarika umumu munikikini mumwe macho umu munonzi muchii? Mubathroom. Munonzi uyu bathroom. Toilet saka munonyatsochemenjerwa kuitira kuti unogona kutoisa cobra uchikorobhawo uchigara makachena. Saka maika zvakatsetseka so. Asi oxide matozvoikangamwa paya. Oxide inogona kuzongoiswa chero pamusoro. Vapongo taurai tinzwe oxide zvafamba sei? Nenguva dzapera taona kuti kana tikati kuti tikurunge porridge yokuti tiise oxide hazvaizoenderana nenguva. Saka maona tazosasa iri powder yokuti tinge tichitofamba ka1. Saka mushure mokufamba ka1 zvabva zvaita kuti basa redu rakasa kudii kusvika patatida nenguva. Asi zvisinei panopedza kudirwa mvura vachange vakudii
pavanoisa cobra yavo inobva yaita kubuda zvakanaka pamwe chete neoxide kana tichogwa kuti vange tichivaisira muswachoni wayo cobra oxide yachoni muzotiitira ndonichada kuenda kuseri koko namvisasu taurai apa tiri kunama pafinishing foundation yedu yetoilet ini changu nechingonama chete vapongo vachiteera vachitsvenenzvera kuitira kuti zvibudewo zvakanaka kuti dei taisiya pasi pasina kunamwa apapa hazvizoonekwi kuti paida kuitwa zvinhu zvakamira sei. hoi munongonama then vapongo voteera vachitombita vachinyatsokwenenzvera chaiko chaiko. saipapo mungoisa ivhu chete moda kuti zvidii iri ivhu rakafanana nerataisa mukati umu kati ndicharitsindira nerama nechirama vozongoteera vachikwenenzvera zvavangoita mukati ndezvavano vachiita ipapa. saka kunhu kuchasara kuseri munopedza nhasi pesa kwazvatovharana tichangoturayawo kuti walachipapai patinenge tisingachaoni ndopetosira nhasi makatsamu nhasi tatinokurindirai nhasi tinokurindirai zvokwadi asi tambozama kurinda because tati hatingambokasiri kuinda ora ngatione vachirama indafunga muchachitsemura chinhu chocho mochibvisa zvenyu ichocho chamukurama ichi ndogomba racho retoireti vozi riri kuno saka ukatochitsemura ichocho watovhura mwena mukati. vanjaya muri savage munokanga munhu kabisira kaivi ko ipapo makuita sei zvakangofanana nerama apa haikwana saka unewa kutsindirawo newooden float. hanzi munogona basa ishuwa here isu hatingazvizivi kuti basa rinogonekwa here asi kuti vanhu ndo vanotoona. asi kuchipinge kuri sei kuchipinge kuri right vamakambokusvika here vanjaya ndo first time yangu. muri kuhwa sei ndiri kunzwa kufara nokuti masvikiro andakaita kunoku ndakasvika ndikatambirwa zvakanaka ende vanhu vatinavo kuno vanhu vanogona kubata vaenzi zvakanaka saka ndinongofarawo naizvozvo. mudi anitofane mabhondasi ino kana kutorya ngavarikire uko bhondasi rokuuya munouya nawo musi wandienda kuchirezi mouya nawo ndosvika vapedza kurya guys bhondasi rinouya uya guys hai zvajesu ava ndo vapongo vari kuita vachitaura apa saka vanhu vari kufamba saka apa hanzi ndo pachanyogwa mazita emweya mutsvene saka gai tigoona kuti pachanyogwa mazita ikwa pachaitwa sei kupenya koni mabhiridi achachajira achauya pano kuita jelasi vaya bamuni vangu ndibhiridha vaya asi vakakomenda kuita sekuti toileti imba toileti gaigai menda kureti kuratidze toileti yacho asi kutange imba toileti aingaiti imba zveni toileti kuita imba sishero ai toileti yakanyanya iyi ini kana kuuya kuvata muno andaisati yari yavhurwa kutora gumbeza kuvata pa toileti yakanyanya kati ashuwa unotovata zvasiyana nekuvata pashe moziva zvasiyana nekuvata pashe because ukavata pashe unonaiwa asi ukavata mukati umu wakavata pamukova apa unaiwi